zvinonzwisa urombo. Ndi baba mdi wa channel. Maswera zvakanaka kwese kwamuri. Manheri akanaka. Chokwadi nhasi musi wa 11 June 2025 ndarangarira nhamu yakaonekwa nemakomrades pavaiti tiri kuda kusunungura nyika. Munoona ukanyatsorangarira chaizvo mafira akaita vanhu zvakaita kunana Chimoyo uko kupi nemusango vakasara musango. Unonyatsoona kuti vanhu ivavavo vakafa vaine shungu dzekuti Zimbabwe ngaisunungurwe, vana veZimbabwe vasununguke uye vadye vachiguta vachichera zvicherwa zvavo vakafaranuka. Hakuna munhu pane vanhu vose vakafa ava vatingati akangofa chete kuti ngandife asi asina chinangwa. Vanhu ivavo zvokwadi zuva ranhasi chairo randiri kutaura kudai izvi vazhinji vacho vari kundinzwa kuti murume uya uri kutotaura naye kuti chokwadi takafira mahara. Varume ivavo zvokwadi vaifanirwa kurangarirwa, vachirangarirwa kuti kuzikanwe kuti kune vanhu vakafira nyika ino. Mukurangarirwa ikoko kuita zvakanaka nokuti vakafa vachiti ngakuitwe zvakanaka, kuve neutongo hweujekerere, utungamiri hwakanaka, kwete kuti vakafira kuti vongofa mahara. Aiwa, zviri kumutsa mhepo uye zviri kuita kuti nyika ino irwadze kugara ndiwo makomrade akafira musango aya. Chokwadi ndinopikana naMutiza mhepo nana Seperaya nerumwe ruzhinji rwakadaro, vana Joseph vanani vese vakanga vari kufrandu vanoziva chinangwa chakanga chiripo ndechekusunungura vanhu, kwete chekuzvisunungura munhu ogara nevana vake achidya nevana vake neshamwari dzake, rumwe ruzhinji rwese ruchitambura. Munoona zvinorwadza chaizvo. Hatina kuziva kuti kwatiri kuinda kuhondo teodzoka tichauya topfanyidzirwa mupfanyidzirirwo watiri kuitwa uyu wekuti munhu anotoona sekuti nyika iyi ndeyake yaakatochera, hameno kwaakanoichera ndobva aiwana kwakuiumba sehari, saka anogara akaitarira ichikwata zvayo achidya zviri mukati mayo ari oga nevana vake ichikwata nyika iyoyo nokuti ndeyake. Zvinorwadza varume. Hakuna nyangwe ukaona muovheti anoda kutengwa nemari kana kutengwa nezvimotokari kana kutengwa nekupuwa zvimachikeni inizvi, iyeye munhu iyeyoyo akagara achineta nyangwe muhondo aive mutengesi. Izvi ndinotaura ndakagwinya uye ndinotaura ndakashinga. Ukaona muovheti wese asiri kuteera geza, munhu iyeye mutengesi. Uye nyangwe ukamuona paanenge ari usamukoke kunhimbe yako. Ukamuona achisvika nepamba pako chaipo chenjera, munhu iyeye mutengesi, anogona kutokutengesa kutosara usina kana mhuri kana mukadzi vese vaendeswa nemunhu iyeye. Hakuna anozviti muovheti anopanduka kune mamwe maovheti. Muovheti wega wega anofanirwa kuenda kudii remaovheteni, kwete kuti muovheti anoti panyamanya akuenda kunotengwa netupanwa twakauya musi unotu, tupanwa twakazvarwa musi unotu, nokuti twaune mari twakuita kuti nyika ndeyedu, tuchitaura zvatinoda kuti kana ndiine mari ndokwanisa kutonga nyika ino nokuti ndine mari. Kutaura rabhishi dzakadaro. Patakaenda kuhondo isusu taive nemari here? Takaenda kuhondo kuti tirwire nyika ino ine chido, kwete nemari. Asi ivo vakutaura zvemari manje kuti tinotonga nemari. Hamuzi kuona kuti kugumbura here? Musamutse zvakarara. Hakurevi kuti maovheti akapera. Maovheti arimo munyika umu, asi vanenge vachiteerera murawo sevanhu vemutemo vachiti aiwa tikadai tapandukira nyika. Nyambirwa imimi vacho, imi vakazvarwa nezuro, ndimi maakupandukira maovheti muchipandukira nyika, muchivazvuzvurudza, muchivatsetserera.
hatifari zvachose mabatira muri kuita maWar Veterans. Ukaona muWar Vet wese ari kuteera zvigananda izvi haazi muWar Vet. Ndapota hangu musazofema kati muWar Vet, haazi muWar Vet, asi kuti chigamba pamaWar Vet chimunhu chakangotiwo ndiri muWar Vet, nokuti muWar Vet chaiye anoenda kudivire vamwe, anoenda kugwarare vamwe, toita chinhu chimwe chete, nekuti pane vakafira nyika ino vachiita kuti zvinhu zvifambe pamberi negwararo musangano ndo zvakaita kubhesi. Saka isusu kana chiti pamberi negwararo musangano tikureva gwara remusangano wemaWar Vet vakanorwira nyika uko. Pane zvimiso zvaiswa, ivo vakuyawo kuti paranganda hwakuteera zvigananda zviri kumhomora nekumora mari yenyika ino. Zvakamboitika kupi kuti munhu anoita makambani 1000 ari 1 nyika yese ndiye ane makambani iwayo ari 1 ndiye anopuwa chiraka chinonzi tenda chii, nokuti tenda kusarudzwa kwevanhu vakawanda. Saka kana ari ye1 anongopuwa matenda iwayo, kuchiri kuita tenda yei? Handiti kungoti ndiye anofanirwa kungopuwa zvinhu zvacho, nekuti anochaja mari yaanoda achiluta mari yehurumende. Saka pane kwatiri kuenda, nokuti isusu semaWar Veterans, please ngatiteerere zviri kutaurwa navageza. Geza revolution pamberi nayo kwega mucomrade kwauri ingoziva kuti uriwo kwageza, kwega ingoziva kuti geza revolution ndeyako, kwete kuti unoita zvokuudzirwa nevana ava kuti aiwa ita zvakati kuti upuwe chicken ini. Manyanyi kuita nhamu yenyama, makaita segwemi huku dzatengodya musango marume tiri makomrades. Iwo wanyanywa kuita nhamu yenyama, huku dzinongorerwa wopuwa chicken ini kuti utengese nyika. Varume, ndapenga panyaya yemaWar Veteran. Hakuna muWar Vet akadaro anoenda divi risiri iro. Ngatiteerei zvinoda maWar Veterans, tiite chinhu chimwe chete, kwete kunyengerwa nemafufu semakonzo muchitewa kudai kutewa nenzungu pamutsatsanho, muchitewa kuti mubatwe, kana mabatwa zvavharana. Itai varombo vakatsiga, varombo vane hunhu, varombo vanoziva kwavanenge vachiinda. Tapota ngatiteedzerei zviri kudiwa naNageza. Nyika inohwinwa nevaridzi vayo, nyika inohwinwa nevakairwira, nyika inohwinwa kunyangwe nevari muvhu vari kunzwa zvatiri kutaura. Ndapota ngativai pamwe chete nevana vedu vanoda kuteera maWar Veterans, kwete vana vanoda kutengesa nyika. Ndapedza.